Ndinokwazai vadikani manhero anhasi tauya nemusoro wenyaya unoti tingadzwe sei kutaura kwaMwari paupenyu hwedu semaKristu. Saka ini ndinotenda hangu kuti izvoni bhaibheri riri pamusoro pezvinhu zvese zvatinganzwa nazvo kuburikidza kunzwa Mwari nazvo. Even though pane nzira dzakawanda, but bhaibheri ndo riri patop pezvinhu zvese. I'm sure vanoverenga bhaibheri vanondipupurira kuti dzimwe nguva uchitoverenga bhaibheri zvezve, even vhesi yawakatombopfuura nayo before, mweya mutsvene anongokuhailetera imwe passage so kuti inokutaura according to what's happening ipapo, or maybe the prayer request yaunayo, or maybe zviri kuenderana nemibvunzo iri mumwoyo mako, or whatever situation you are facing. God is able to talk to you through his Bible. And plus kuti shoko raMwari rakakoshera pakuti izvo paunopinda panguva dzakaoma paya it's easier for the Holy Spirit to talk to you because vanokurangaridza mavhesi awakamboverenga ari exactly to do with what's going on or whatever zviri kuitika, zvakanaka kuenda kugomo, kuenda kunzvimbo dzekunonzwa Mwari kana kunzvimbo dzakavanzika, but I believe kuti Mwari vanotaura pese pane munhu, like he is everywhere. Uri pabasa uchidhiraivha uchisuka maplates chero papi nepapi. Pane imwe vhesi iri kuna Isaiah 30 verse 21 inotizvo, your ears shall hear behind you saying, this is the way, walk in it, whenever you turn to the right or to the left. Kazhinji zvozotarisa kuti tinzwe manje ndezvekuti takaudza mwoyo yedu, kana takabvumirana nemwoyo, katomboti ndakabvumirana nemwoyo wangu kuti Mwari vanongotaura ndaenda kunonamata kugomo chete, kana vanongotaura ndaenda kuchechi, kana kuti Mwari vanotaura ndaenda kuna muprofita nhingi, kana kuti kuna amai nhingi vari padhuze naMwari, kuti I settle that mwoyo mangu. Saka panozotaura Mwari pacho hazvinzwikwe because I have built already, mumwoyo mangu kuti zvakati. Saka mwoyo wangu hauna nguva yekutarisa kana kuti kuexpecta Mwari, even though vachitaura, because vanotaura pese pari necessary kutaura, vanotaura asi havanzwikwe. Saka zvakanaka sei kuti uri muklasi uchinyora exam zvezve, Mwari wekuti aiwa iwe fomula yauri kushandisa haiziri iyoyo, ndeiyaiya yakati, wobva watochinja ipapo. Pamwe uri kubasa chaiko, Mwari wekuti enda unokumbira ruregero kuna maneja wako iwe, zvawakaita kana mapindiro awakaita aya. Pamwe uri mudzimai uri kumba kutosuka ndiro, Mwari wekuti ita zvakati, kuti enda unopfugama unamate izvozvo because murume wako ari kudhiraivha zvaakatarisana nazvo zvakati, enda unonamata nguva ino izvozvo. Saka Mwari vanotaura all the time vadikani. Mukaverenga shoko kuna Psalms 139 inoti hanzi ndingaende piko kusina mweya wenyu, kureva kuti God is everywhere. Hapana panomirwa kunzi ndotanga ndamboenda kuimba yekunamata, kuimba yekuti, of course kuimba yekunamata kuri right kuenda, but let's expect to hear God everywhere because he is our Father, he is our God. Mwari havapiwe muganhu nemunhu kuti hanzi vanofanira kutaura pakati kana kuti kutaura nanhingi nevanhu vakaita sei, kuti he talks to certain people and then pane vamwe vanhu vasingataure navo. He doesn't work like that. Havana kana mugani. Imagine kuti vakataura namambo weBhabhironi vopedza vakamurotesa dzese. Just think of that kuti kuti vakamuratidza mazihope kuti vacho vanozvita vari padyo naMwari, pamwe haana mubvira akaona kupedza kana kuti haana mbobvira anzwa Mwari in that way. So Mwari anotaura vadikani, tumabhokisi twatinoisa Mwari tuyaka hakwane imomo, like kabhokisi kako wega iwo kaunofunga kuti God only does this and to that person and to whom and who. Even akataura naAbimeleki nenyaya yemukadzi yemudzimai waAbhurahama,
ukamubata this and that, you know. And what I say, Mwari mambo yoyo. I'm not very clear, but I don't think what I say, Mwari. So I think the most important thing kuti tinzwe Mwari, kutaura kwaMwari, kuti kuva expectant, you know, kuti Mwari kana vachida kutaura newe vanoziva kuti your heart is always ready to receive, no matter kuti uri papi, no matter kuti uri wakamira pai, hazvina basa. Tarisira kunzwa Mwari pese pauri, kungava kuhope, kana even through a stranger. Mwari vanotaurisa stranger chaiyo kuti anotaura zvinhu zvekuti kuti this is the question I was having, and munhu uya handambira ndamuudza anything. True. That's how God speaks. He is so unlimited. Mwari havana kana malimits. Mufunge henyu vanhu vaMwari. Zvakafanana nemunhu anenge achiexpecta phone call zvezve. Unotoona kuti haasiye foni yake pasi. Anenge achiti akaenda kukitchen nayo, kubathroom nayo, panze nayo. Ndiri kuexpecta phone call asikana. Saka hatida kusiya foni kuti haape munhu foni iyo, because ane phone call yakakosha yaari kuexpect. So that expectancy, it must be within us as well. Kuti we must expect, we must be aware of the presence of God all the time, anytime. Mwari vanotaura chero. It's a matter of training your mindset, training your heart. Kuti Mwari can speak anytime, you know. Mwari anogona kungosvika anytime. Saka tikabvisa maboundaries atakaisa atinozviisira, tinonzwa Mwari all the time when necessary, pavanoda kuti vataure, pari necessary kuti vataure. Yes. Nangopa a small example. The other time, maybe last year or 2 years ago, but many times, many examples I have. I'm just giving an example. I'm not saying kuti ndinonyatsoziva Mwari stereki kana kuti ndinonyatso. I'm just giving an example kuti vanotaura chero uri mubathroom. Mwe usina kuita soro mubathroom ndichingozora mafuta kumeso, thinking about nothing zvangu. Saka earlier on, before that, pane imwe couple yandaiziva, like they were doing well, and then suddenly akasenda this SMS mudzimai wacho achiti zvinhu zvambomira zvakanaka, our business has gone bankrupt. Haana mbotaura directly kuti zvadai kana kuti hatina chikafu kana kuti, you know, but somehow the Holy Spirit helped me to know kuti ndo zvazviri, kuti obviously havana. Like I just could tell by the way she wrote. But she was not that person anokumbira kana kuti andira sei. Saka ndiri pamira pamanje ndaverenga SMS bhandakutukwa ndikati shame. If my late husband was here, ndatomhanya so, because haamboda kunzwa vanhu vachitambudzika, anotomhanya kuunganidza whatever is there. Patatonzwa izwi raMwari vachitanzi ko iwe, ndobona kuti ndiri shirikazi, ndaashirikazi kai. Zvikanzi saka hauna kana extra mukabhodi mako. Ndobona kuti saka zvikapera ndozoita sei, you know, like kutoita na, you know. It was funny. Saka Mwari vakangotaura those 2 statements dzavakataura izvozvo, ndobva vanyarara zvavo. And then after ndapedza pandatoti this is important, you know, God really means what he's saying. Ndobva ndamhanya pandanhonga whatever extra I had, pandaenda kune mukadzi iyoyo, and I found out vanga vasitorina, vanga vatone 2 days vachitambura kuti vodye, you know. But munana wandakazoitwa naMwari those days, it's like I'll never forget. Saka Mwari vanotaura when necessary, and sometimes vanotaura because pane zvavada kuitira muupenyu, pane chinhu zvavada kuita, but we miss out because we set standards, we set boundaries, we tinotora tumabhokisi toti vanogumira apa, vanotaura only kana zvakadai, only, you know, when the atmosphere is here, or tanga tamboimba first kuti Mwari vataure, kuti tanga tambopraise and worship.
He must speak everywhere, because Yes. if he is everywhere, if the word of God says that, where can I go from your spirit? Then surely where can we go? Nothing. Where can we go? Yeah, so handisi kuti vamwe vangu nhasi vane ini zvavanazvo zvokushare, about nekutaura kwaMwari nemaexperience aunge uinawo Chenai. I think sisichipo vanenge vari kupinda maimanje. Mapinda nemo. Yeah, saka I think mabata zvese zvakawanda zvazo on how God speaks. And I think the most important thing ndezvo zvekutaura kuti ngatisaisei Mwari mabhaundari nekuvapa nzvimbo yekuti vanongotaura pakati chete. Ndokuti shoko ravo rinoti makwai angu anonzwa izwi rangu. So mufudzi hapana paanombongoti makwai haana paanoti mufudzi anongotaura nguva yakati chete kana kuti nguva yakati. But as long as makwai ari kutofudzwa nemufudzi, mufudzi anogara achitongotaura achiadirecta kunzira kwayo achiadii. Saka Mwari vanotaura all the time. And I think we have to be expectant, like you said, we must be expectant to hear from the Lord. Because vanotaura even in very small things, chaidzo, when you become very expectant to hear from Mwari. Uchitsvaira, as you're driving to work, uchishanda, uchiitei, unonzwa Mwari. Because bhaibheri parinotaura noti hanzi seek ye first the kingdom of God. And everything else that you need will be added unto you. So as you are seeking, seek ye first, it's a continuous thing that we are doing on a daily basis. Saka as we seek, Mwari havarambi vakanyarara. Ndichova neimwe shoko ravo ravanozokutaura chiti, when you seek you shall find, and when you knock the door shall be opened, and when you ask you shall be given. Saka panguva yese iyoyo tichisika, tichinoka, tichitsvaga, Mwari vanenge vachitotaura. Nedzimwe nguva unogona kuchati ndazongonzwa kuti ake ndipinde nenzira yakadai, like kutaura kunoita mashona. Vanenge vachingoti ndazongonzwa kuti ndifambe nenzira yakadai, but there is something within your heart chinenge chataura mauri kuti uende nenzira iyoyo. That's how God directs you. Mumwe munhu anototi Mwari ndarasika, so ndipeiwo direction kuti ndikufanira kufamba nepapi. Saka Mwari speaks all the time and he speaks everywhere, but tikangomulimita chete mukuti anotaura ndiri muchechi kana kuti anotaura ndaenda kwakati kune gathering yezvechechi, tinenge takutorasikirwa nekunzwa Mwari vachitaura. So I think the most important thing for me, I would say, is be expectant to hear from the Lord. Ukava expectant, vanotaura everywhere. And sometimes in the smallest of places or things that you don't even expect kunzwa izwi raMwari. But vanotaura, because Bible ranoti nyika ino nekuzara kwayo ndeyavo everything that is in it. Saka he's always talking. Chandinongoshuvira ndechekuti dai Mwari vaita kuti tinzwe izwi ravo. Because dzimweni dzenguva vanogona kutaura kwauri but wosanzwa. And my dreams, sometimes you get those dreams that are very vivid. Zvazvokuti unototi hopeidzi. Pamwe unozotoona zvichiindika zvakuitika kumberi uko. But it all depends with your preparation. How are you preparing to hear from the Lord? You are not limiting the Lord kuti kusvika pakadai, but uri kuteerera Mwari nguva dzose. Saka Mwari vanotaura nenguva dzakawanda dzakasiyana-siyana. So I think that is just about it. Kunzwa nekushuwira, kunzwa Mwari nguva dzose. Mazvinzwira vadikani kuti Mwari vanotaura nguva dzose. Saka it's up to us kuvapa mukana, kucreate that mukana wekuti vataure. Saka taperera pano nhasi because ndokunga sichipo network yavo iri kunetsa. Saka anyway, Chenai achanamata achivhara, tozokuonai zvekare next week.
Tinamati, tinokutendai Mwari muzita raJesu nekuti makanaka. Tinopa mbiri kuzita renyu nekuti muri Mwari, kunze kwenyu hakuna umwe. Mwari, tinonamata manheru ano muzita raJesu noda kweupenyu hwedu neumwe noumwe akateerera neumwe achanzwa. Kuti Mwari weye vaitirewo zvakanaka, mwoyo yedu ngaidokwaire kunzwa kuna Mwari. Mwoyo yedu ngaishuwire kunzwa kubva kwamuri mazuva ose. Tidzidzisei Mwari kuverenga shoko renyu nguva dzose, nekuti paya panonzi makwai anonzwa izwi rangu. Izwi renyu is in your word. So tinonamata muzita raJesu kuti titsvake mazuva ose shoko renyu. Mwari weye, tikunzwei Mwari, tisakulimitai, tisakupai maboundaries, tichakupai locations, tisakupai Mwari circumstances and situations atinoti apa ndo Mwari pavanotaura. But mwoyo yedu Mwari ngaidokwairire, ive expectant to hear from you all the time, anyway, at all times. Ndokutendai Mwari mazvita enyu muzita raJesu. Mweya mutsvene rambai muchitidzidzisa as you are our teacher. Ndokutendai muzita raJesu. Amen. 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 Tinokuonai next week vadikani muine nguva yakanaka. Bye bye. Bye.